Zvirimudzimba. Kim. Kim, uko chemei naisa. Melo. Shi Kim taura. Unasiya zvakawanda here. Taura Kim. It's my stepfather. Vaita sei. Pesa manongobuda mama wangu anosara kuti ndibata-bata. Wakamboendero noudza mai vako. Azvitoti ndiudze mama wangu. Konei. Mama wangu atoti ndini ndiri kuzvikonzeresa anobva achizvipfeko zvandinopfeka. Chinyarara Kim zvinhu zvakaoma. Zvakamboitika kune imwe boyfriend yawo yavangoinayo kwete imbwa yavanayo izvizvi. Wakati ndiri kuzvikonzeresa. You are wrong Kim, maybe avambodaro. Chinyarara Kim zvakaoma. Asi unozoti navabereki vachizoti kuramba nekwanoita kunosiya vana tiri mumatambudziko deme vangu nababa vako vasina bada. Zvichaita Kim, zvichaita chinyarara. Asi unozoti chi dai baba vangu vachizotwa nemwana anonzi Kim vasingatomboiti zvavanoita asi izvozvatwa nemhuri yavo. Chinyarara Kim, uzvitore musoro. Chinyarara Kim. Film out in past face. Je pas besoin que je commence chez Zachou. Mama Kim, how is your you both looking on the right. What is your limit? Anya Kim, you know back as a cabinet or something. Mwana chi my Kim. Dai watora mwana wamuendesa kwama dzake nekuti punishment yawachazowana ihombe. Zvinokuitirawo nyore kurarama kwemwana. Ndizvo hazvo, but ini mwana wangu ndaida kuzvirerera ndega pasina zvose izvi. I know kuti unokwanisa kurera wega, but mwana anenge achida kuziva hama dzake, mutupo wake. Anenge achida kudetswa nemutupo wake. Ndichaona ndoita sei, asi mubaba wekwanguka handifungi kuti vanoda zvese izvi nekuti ndivo vakamurera kubva achiri mwana mudiki kusvika pari zvino. I know hangu kuti zvinonetsa kuti vazvigamuchire kana kuti vazvipfumoti vaende nayo. Asi hazvichazokuomera pamberi apo. Nokuti ukaona zvavakatotanga kudai so kuti akukunetsa izvozvo. Unofanira kuita right thing asati aita sei aenderera mberi because mangwana hazvizokunakidze kuona mwana akutengesa anopinda. Haichokwadi chavataura sangu. Because vekudzinza vake vanenge vachibvinun'una vachida mwana wavo. Iyewo ndozvinomupa mhepo yekuti ati ndoda baba vangu. Chaita seizvo ndichambofunga nezvazvo. Ndafunga nezvazvo nditaura nebaba vekwangu. Vanzwa kuti vanoti chi ndobva ndadini ndaendesa baba mwana wavo kubaba kunoona baba vake nekuti Kim paari arikuda baba vake zvitoda. Asi handioni singe pane chakaipa ini kuti varambe kuti mwana aende kwama dzake. Tinenge tonzwa ndini nokuti akamurera kubva ari mwana mudiki. Nokuti hazvizokufadze kuti Kim aroorwe baba vake vasipo. Handizvo hazvo.